Regaindi tore mukana uno wa ndapiwa na vakuru ve kereke yokwedu Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Avo vakagadzira musangano uno kosha zvakadai uri kudaidzwa kunzi Upper Room Convention. Une thimu yandinayo pano inoti you're waiting upon the promise in one accord. Inova ndiyo theme iri kufambwa nayo pamusangano uno wose. Ya ndinotenda kuti kunyangwe neniwo panguva dzino dzamadekwana ano wana mazwi andichatora pa theme iyoyo. Chinongondifadza ndechekuti andisini ndaitawo kutanga kumira ndichiparidza theme iyi. Kune vakuru vakatanga kushumira pamusoro payo nevamwe vari kutevera mushure mangu. Saka neniwo ndine basa risina kunyanya kuoma nekuti ndichatora zvishoma kubva pa theme iyoyo. Task yangu yamadekwana ano yobva yapera. Ndiri kutenda kuti theme scripture yedu yatakapiwa ndiyo yakadengezera manzwi akaunganidzwa mu theme yedu. Ndinoda kuti ipo panguva ino ndigotora mukana kuverenga shoko raMwari kubva kubhuku ya Acts chapter 1 verse ya 4. Zvakadaro ndinoziva kuti kune vakawanda vari kuteerera panguva ino. Iyemi pinda muchirongwa chino ndinoda kuti ndikutendei zvikuru ndikuti maita chinhu chakanaka kutora mukana uno wokuti mugare zvenyu muchinzwa shoko raMwari. Mwari vekudenga ngavakuitire zvakanaka. Ndinoziva kuti hamuna kungogarira pasina. Chandinoziva ndechekuti mushure mekupedza kunzwa vhangeri rino kana kuti ndichiri pakati pekuparidza mumwe wenyu anenge atoitirwa zvakanaka. Nekuti shoko raMwari rinoti iro kutenda kunouya nekunzwa uye kunzwa shoko raMwari. Zvinova zvandiri kutenda kuti zvamagara kuti munzwe pane zvaakuzoitika. Kutenda kuri kuzouya uye kutenda ndiko kunoita kuti zvinhu zviitike muupenyu hwenyu. Pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Acts chapter 1 verse 4. Inoti iyo, and being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, you have heard from me. Nditenderei ndidzokorore kuverenga zvekare verse iyoyo yakare ya chapter 1 verse 4. And being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father. The promise of the Father. Ndo pane nyaya yangu yandichafamba nayo yekuti dai pamusoro wenyaya ndaitaura pamusoro pe the promise. The promise ndiyo yakabata nyaya yatakatarisana nayo pano. Asi ndisati ndasvika panyaya the promise, ndinoda kuti ndidzoke pashoko ratanga pa theme scripture yedu rinoti waiting upon the promise. Iro vara rinoti waiting ivara rakaremerwa zvikuru, ndiro rakadengezera zvese zvichazoitika kumberi. Manzwi anoti kumirira ari pamwoyo waMwari pazviitiko zvose kana Mwari vakuda kuitira vanhu zvinhu. Ndinorangarira muOld Testament, Moses aenda kunotora mitemo ine 10. Akaudza vanhu kuti vamirire. Iye achienda kuna baba kuti aende kunotambidzwa mitemo ine 10.
vakasara, vanhu vakaremerwa nekumirira. Kumirira kune nyaya. Rega nditaure kwamuri mose makanditeerera kuti Mwari havaita zvinhu vasati vatarisa, vanzvera mwoyo yevanhu, vatarisa murangaro yevanhu, vaona kuti wacho varikuda kumbopa munhu akaita sei, anogona here kumirira. Saka mushoko raMwari tinonzwa kuti Mozisi wakazara woburuka, vanhu vakonewa kumirira. Tinouya kushoko raMwari zvekare kubhuku yaIsaya, tinonzwa shoko raMwari chitiro, those who wait upon the Lord, they shall renew their strength like eagle. Kumirira kwadzoka zvekare. Mwari vasati vaita chinhu, vanopa vanhu mukana wekuti vanhu vagone kumirira. Mukumirira ndo munotestwa patience dzevanhu. Vanhu vasati vagamuchira. Vazogamuchira, then they shall renew their strength. Now tasvika zvekare pascripture yatinayo pano. Ishe wedu Jesu Kristu akuenda kuna Baba, anovaudza kuti hama dzangu, inini ndakafamba nemi pamazuva angu, panguva yangu, asi zvino yakwana nguva yokuti ndichienda kuna Baba. Moyo yavo inobatikana zvakanyanya. Ukaverenga shoko raMwari John chapter 14, unaona scripture iyoyo yakuuya ichitaridza kuti vanhu vakava nekubatikana kwakanyanya, kusvikira iye azovaudza kuti moyo yenyu ngairege kubatikana. Haleluya, haleluya. Moyo yenyu ngairege kubatikana. Nekuti vanhu vakanga vachiedza kufunga kuti zvino kana achinge aenda, kana isusu tikasara pano, zvinhu zvinozofamba sei, chii chinezenge chiitika. Nekuti zvaiva pakati pavo, vanhu vakaitirwa zvakanaka, vakamutsirwa vakafa vavo, vakasvinudzirwa mapofu avo, vanhu vakaropafadzwa muupenyu hwavo. Saka vakava nekubatikana kwakanyanya. Saka anovati imimi chiendai monogarira muri paimba yepamusoro. Kana mavepo ipapo mumirire, nekuti kana ndabva pano panyika ndinoenda kuna Baba. Kana ndasvika kuna Baba, ndichaita kuti chipikirwa chaBaba chidzike pamuri. Zvino nenhau yekunetseka nekumirira, ndinoziva kuti vazhinji vakanetseka, vazhinji vakatambura, nekuti vanhu vanonetseka nekumirira. Kunyangwe nazvino ndo matambudziko aripo. Kune vanoita zvema-funeral policies, vanoita zvema-funeral assurance, vakapa waiting period. Vanhu vanozama nepavanogonera kuti hapana zvingagone kuitika, kuti mazuva ekumirira akamurwa aitwe mashoma. Vanhu vanotambura nekumirira. Vanhu havadi kumirira. Vanhu vanoda zvinhu zvinoitika ipapo ipapo, konapo instantly. Ndo matambudziko atave nawo ekuti tava nevatendi vanoda zvinhu zvinoda kunzi zviitika ipapo, instant. Havadi zvenguva yekunzi inomirirwa, vanoda zvinoitika ipapo. Manje haizi tsika yaMwari kuti anoita zvinhu pari kudiwa nemunhu. Mwari vanoita zvinhu panguva yavo. Uri kundinzwa panguva ino? Ndinzwa mudikani. Mwari vanoita zvinhu panguva yavo. God will make everything beautiful in his time. Ndoda kuti uzive kuti waiting is a virtue. Waiting is a virtue. Ndo inototarisirwa naMwari. Nekuti Mwari vanoda kutesta patience. Idzo patience dzakanyorwa mushoko raMwari kunzi patience is a fruit of the spirit. Saka vadzidzi vaifanirwa kunogaririra, vaifanirwa kunomirira. Chikonzero kuna akavimbisa
kunyangwe ipo panguwa ino ndoda kuti nditaure kwauri ndinoziva kuti vanhu vazhinji zvinhu zvomweya vanozvida but dambudziko ravanaro kugona kumirira. Vanhu zvinhu zvomweya vanozvida but vane dambudziko rimwe chete, kugona kumirira. Munhu akaenda paprayer ne5 minutes anoti ngakutoda kutodzoka, auda kutoburuka kubva pakunamata. Munhu akapfugama after a minute atosumuka kare. Vanhu vane matambudziko ekumirira. Munhu akaenda kugomo agone kupedza zuva rimwe chete, akaita awa imwe chete, unomunzwa kuti zvangu zvatoita, unomunzwa kuti zvangu zvatoita, ndakutodzika. Mwari vanoda patience. Mupatience imomo ndo mune kubata kwa Mwari. Hallelujah. Daira amen uri kwa uri ikoko. Glory be to Jesus. Mwari vanotesta vanhu nekumirira. Mwari vanotesta vanhu nekumirira. Ivo vanenge vakabata zvivimbiso, but vanopa munhu nguva yekuti vaedze kutendo rwake, vaedze rutendo rwake, vaedze pane moyo wake, vanomutesta nekumirira. Glory be to Jesus. Saka pano tiri kuona kuti varume navakadzi vakafamba naJesu vakaziva kuti iyo nguva yatatarisana nayo hatigone kupesana nenguva iyi, nekuti nguva iyi yataurwa kunzi iyo pane promise iripo, the promise of the Father. Yaisava promise yakapiwa naJesu, yaisava promise yakapiwa kunyangwe nevatungamiriri vedzisvondo pano, yaisava promise yakapiwa nevatungamiriri vehurumende, yaisava promise yakapiwa nevanyori, yaisava promise yakapiwa nemaFarisees, yaisava promise yakapiwa nemarabbi, but it was a promise of the Father. What they were waiting was a promise of the Father. Now, promise in this context becomes the object of waiting. Ndo chinhu chakanga chakatarisirwa nevadzidzi, nokuti hazvina kutsanangurwa kuti imo mukati mapromise chii chichazenge chichiitika. Hakuna kutaurwa maaftermath, zvinhu zvichazenge zvichiitika. But Jesu akati chaakuuya ichi ipackage, and in the package yakadengezera the power, yakadengezera the Holy Spirit, yakadengezera the fire. Kana muchinge mawana this promise, aiwa chibudai zvenyu muJerusalem, pindai muJudhea, pindai muSamaria, chiendai kumo kwese. Ndichitarisa shoko raMwari ndakatini, why this time kwauya promise in a package of the Holy Spirit? Ndokubva ndadzokora ndikatarisa ndikaona kuti aiwaka kuberekwa kwaJesu hakuna kuuya kukakwanira nyika yose. Kwakasiya nyika dzimwe dzakawanda dzichingonzwa namaungira, dzichingonzwa senyusi kunzi kune zvakaitika kuIsrael. Chikonzero ndechekuti Jesu paakaberekwa pano panyika akaberekwa ari 100% human, ndokubva aberekwa ari 100% divine. Saka paari paiva nezvinhu zviviri zvakakwana, 100% humanity and 100% divinity. Pane nyaya yose kana kuti pane ma-challenges, pane dambudziko racho, ndo pakuva human. Nekuti ukangodaidza ukangotaura kuti munhu chete, watotaura ma-shortfalls, watotaura ma-shortcomings. The fact that Jesus was 100% human zvinotoreva kuti panotori nematambudziko anotarisana nekuva munhu. Iwo umunhu hwaakava ihwohwo hwakatova nematambudziko ahwinawo. Ndo andoda kuti ndikutsanangure zvishoma ndisati ndapinda pabasa rakabatwa naMweya Mutsvene. Jesu akanga ari limited. Ndinozviziva kuti
pakunamata kwako audi kunzwa chimwe chinhu chinenge chiri negative chinotaurwa pamusoro pe the divine. But ndikutaura ndichiti the fact that he was 100% human, pakanga pane matambudziko akanga aripo, rimwe racho nderekuti akanga ari limited. Kunyangwe kuno kuZimbabwe madziteteguru edu chero deno akada kuti asvike pedyo naJesu zvakanga zvisingakwanisike nekuti Jesu akanga asiri omnipresent. Aitowanikwa panzvimbo imwe neimwe at a given point in time. Chero deno vaida kuona mabasa aita, but nemhaka yekuti Jesu vedu vaitowanikwa panzvimbo imwe neimwe panguva imwe neimwe azvaikwanisika. Vailimitwa, ndo pane limitation factor ipapo kuti aisawanikwa kwese kwese. Asi Israel panguva iyoyo akabenefita zvakanyanya. Israel panguva iyoyo akaitirwa zvakanaka. Ndo patinosangana na Bartimaeus vakagara mumigwagwa vachikumbira mari. Jesu achipfuura, vana Bartimaeus vanodedzera, Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni. Nemhaka yekuti vakanga vachimuona haana kugona kuwapfuura vakadaro, kunyange vanhu vakanga varipo vakadedzera vakati aiwa Jesu vari busy, iye nyarara. Iye anoti handinyarare, ndinoramba ndichidedzera, Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni. Zvaingoitika chete Bartimaeus nokuti Jesu vakanga varipo. Pazvaitika izvozvo kuno kuAfrica mapofu akanga ariko. Pamakore ese iwayo akashumirwa naJesu, mapofu akanga ariko kuno kuZimbabwe, mapofu akanga ari muno muHarare, mapofu akanga ariko kuBulawayo, mapofu aivemo muSouth Africa, but havana kugona kusangana nenyasha idzodzo nokuda kwokuti Jesu akanga ari limited. He was not omnipresent. Zvakabatsira zvikakomborera vakanga vainaye panguva iyoyo, kunyange vakanga vaine nzara munyika yeIsrael vakaitirwa zvakanaka nokuti akanga aripo panguva yacho iyoyo. Ndiye akasangana nazvo, akanga aripo panguva yakanga ichifamba Jesu, ndiye akakomborerwa. Kuno kuAfrica hatina kugona kuwana chinhu. Zvakatora makore akawanda kubva pakuberekwa kwaJesu kusvikira pakufa kwake, nemakore ose akateera kusvikira makore more than 2000 years apindana. Africa yakanga ine challenge nokuti vhangeri yakanga isina kusvika kuno. Toda kutenda Mwari nokuda kwevarume vakazadzwa nesimba roMweya Mutsvene, vana John Graham Lake vakati vazotambira chimuti ichi chechipikirwa vakadzika kuno kuAfrica, ndo vakazogona kutigira Jesu. Madzibaba edu vazhinji vakanga vapera, vakaparara vasina kumuona, vakaparara vasina kusangana nevhangeri. Tinototenda basa rakabatwa paupper room ndo basa rine muhwezwa wakazosvika pakuzadza varume vakauya nevhangeri kuno kuAfrica kusvikira isuwo tazoriwana. Asi vazhinji vakanga vaperera mukusaziva, vazhinji vakanga vaparara vasina kuwana salvation. Saka mutambo uri pano weupper room convention wave mutambo wakadengezera, ndo wakatakura promise yandinotenda kuti Jesu wakazviziva kuti vanhu ava vazhinji vane nyota, Africa ine nyota, Zimbabwe ine nyota, but I cannot be everywhere. I cannot be everywhere. I cannot be in Africa whilst I'm in Israel. I cannot be in America whilst I'm in Israel. I cannot be in Canada whilst I'm in Israel. Chirega inini ndochienda. Ndopa unozonzwa shoko raMwari rakutaura kuna John chapter 16 verse number 7.
Jesu anotaura achiti aiwa, nyararai, mwoyo yenyu ngairege kumanikidzika. It is to your advantage kana ndikabva pano. It is to your advantage kana ndikaenda kuna Baba, nokuti dispensation inouya kana Mweya Mutsvene kuuya. Vaya vakanga vari kure neni naivo vakuzoitirwa zvakanaka, nevakanga vasingagone kundiona naivo vakuzoitirwa zvakanaka, nevakanga vasingagone kuswera neni naivo vakuzoitirwa zvakanaka, nevane mapofu avo naivo mapofu avo akuzoona, nevane matsi dzavo nematsi dzavo kuzoona, nevane nzara naivo vakuzogutiswa. Regai ndiende, ndokukomborerwa kwenyu. Kuenda kwa Jesu kwakatipa Jesu. Uri kundinzwa here zvakanaka? Kuenda kwa Jesu kwakatipa Jesu. Pano vadzidzi vaJesu pavakanzi vaende kunoparidza, vamboenda vari 12, kazotumwa menhamba vava 70, vanoenda upon the word of command. Iye Jesu anosara. Mabasa ese akaenda akanoitika, mabasa esimba, vanodzoka vachifara. Iye anoti aiwa ndazvinzwa, imi muchifara kuti mazita enyu anyorwa kudenga. Chandinoziva ndechokuti iye akasara zvake, but akanga achiona zvakanga zvichiitika. Shandisa remote control, vakomana vachiita basa, iye akagara, iye asara ari ikoko. But anoti this time around hapachisina need yokuti ndine zvokukutumai 1-1. Chandakuita ini handichasara mudispensation yoMweya Mutsvene. Inini handichasara, inini ndichange ndiripo, ndinenge ndiinemi ndakagara muhana dzenyu pakuburuka kwaMweya Mutsvene, pakudzika kwaMweya Mutsvene. NaJesu akadzika ari pakati pedu. Ndokusaka uchinzwa tichiparidza tichiti kana vhangeri ichinge yakwidza makata, unonzwa ndakudedzera kuti ari pano, unonzwa ndakudedzera kuti ndiri kutomunzwa, nemhaka yekuti haana kuita zvekutumira, nemhaka yekuti mudispensation yatave anenge aineni, anenge ari pandiri. Yakapera nguva yakare yataita zvekunzwa kunzi kwaIsraeri zvadirwa shuga, kwaIsraeri zvinhu zviri kuitika. Yataita zvekunzwa madzibaba edu aita zvekunzwira kure, but this time around he is with us. Jesus is here. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to Jesus. Mwari ngavakuitire zvakanaka uchiteerera kudai so. Ndinotenda kuti shoko raMwari kana rikapinda muropa rako, kana rikapinda muropa rako nemunyama yako, pane zvaunotonzwa kuti pane zvakutoitika. Mwari wekudenga ngavakuitire saizvozvo. Kutenda kwako ikoko kwasumuka ikoko ngakuitire zvakanaka nekuti ari pano. Glory be to Jesus. Nguva yakaparidzwa naJesu 3 years ari muIsrael. Ndinotenda kuti Jesu vakanga vachiita masamples, vaisempla poresa bofu 2 or 3 svinidza matsi, 2 or 3 kumutsa vakafa, 1 or 2. Asi anoti iye zvaitika muno muIsrael, zvamaona zvichiitika izvi, isample chete. Kune nguva ichauya kana Mweya Mutsvene adzika. Iye yakataurwa naJoel chapter 2 verse 28. Yaanoti chipikirwa ichi ndechenyu nevana venyu. Vana venyu vagoita mabasa omweya, vanakomana nevanasikana venyu vagoprofita, vatana venyu vagorota hope. Ndechenyu nevana venyu. Zvaitika muno muIsrael masamples, but kana Mweya Mutsvene adzika makuenda kumass production. Ndiri kutenda kuti mutaimi ino yatakupinda mairi, taimi yokudzika kwaMweya Mutsvene,
nguva yekuzadzwa nesimba roMweya Mutsvene, inguva yagadzirwa mass production. Asisiri akafa mumwe chete, but ama millions evakafa. Arisisiri bofu rimwe chete, ama millions emapofu anosvinudzwa. Asi matsi imwe chete, ama millions evanhu vasinganzwe vanopiwa nzeve dzavo. Yanguva yemass production. Jesu wakazviziva izvozvo kuti ndakavinga, handina kuvinga Israel chete, but ndakavinga marudzi ose kuti vaitirwe zvakanaka. Saka nekuda kwemhaka iyoyo, chiregai ndichikwidza Mweya Mutsvene adzoke aite basa. Izvozvi ndakamira pano ndiri kutenda kuti Mweya Mutsvene ari pabasa. Ndiri kutenda kuti Mweya Mutsvene ari pabasa. Regai ndizivise chechi yanhasi kuti Mweya Mutsvene haasi wecosmetics. Mweya Mutsvene haasi wecosmetics, wekudekoreta machurches, wekudekoreta church. Vanhu vachitaura nendimi sezvatakunzwa makauno mumafacebook, sezvatakunzwa makauno mumawhatsapp. Vanhu vakutaura ndimi secosmetics. Vamwe vakati ndokutsotsonya, ndinokutsutsuna, ndinozenge ndakakuita sei. Totaiwa, Mweya Mutsvene haana kuvinga cosmetics. Mweya Mutsvene akavinga basa. NdiJesu ari pabasa. NdiJesu ari pabasa. Rega ndikutaurira mudikani kuti kana akakuzadza, akuzadzira basa. Kana akazadza, azadzira vanhu basa. Glory be to Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Nekuti zvinongova zviratidzo chete. Kutaura nendimi zvinongova zviratidzo chekuzadzwa. Kuzadzwa kwacho ikoko ndokwatoda kutaura nezvako kuti why Jesu wakaita chinhu ichi. Akasaruza kugara muearthen vessel. Akasaruzwa kuendewa naye ari muearthen vessel. Akasarudza kusvitswa panzvimbo neearthen vessel. Ndotenda kuti uri kundizwa zvakanaka kuti Jesu ari kuIsrael akazviitira zvinhu ega. Paaidira kuporesa munhu akamuporesa, zvisinei kuti vanhu vaida here kana kuti vaisada. Nekuti pane imwe nguva yekuti vanhu vaisada vachimuvharidzira, vakomana veziwa, vakomana vesecurity vachimuvharidzira kuti arege kupedza nguva. But iye unomunzwa kuti vakomana imbondisiyai, ndanzwa simba rangu kubuda, pana handibata. Obva amira, wanikwayo mukadzi ari kubuda ropa. Jesu aikwanisa kukondrora situation kuti zvibhadhare kune vanhu vakanga vakamirira, vanhu vakanga vachimutsvaka, vanhu vaiva nemwoyo wokuti vabatsirwe naye. Now mutime ino yatiri, Jesu ari kuti sezvandaizvidira, zvandaizvunzwa kuti pana handibata, but now ndagaraka mauri iwewe as an agent yakareceive the power of the Holy Ghost. Ndopa unonzwa paya muimba akuimba achiti handizvini ndinorarama asi ndiJesu anorarama. Rega ndikutaurira mudikani, kuzadzwa nesimba roMweya Mutsvene chibva waziva kuti marights ako anoenda achiita diminish, aJesu achinyanya kuonekwa nekuti hausiriwe unorarama, but ndiJesu anorarama. Jesu kana kuti basa ngariitwe izvozvi, rega basa riitwe, nekuti mukana weZimbabwe, mukana weHarare, nekuti ndiwe wauya wakatakura Jesu. Jesu pabasa. Jesu pabasa. Haasi wecosmetics, haasi wekudekoreta machurches, haasi wekuitisa entrepreneurship naye, haasi wekuitisa mari naye,
asi wokuzvifumisa naye, nokuti mwaka uno wataakurarama vanhu vaita mabhizinesi naJesu kudarika iye Jesu aakaita nezita rake. Vanhu vaita mari naJesu kudarika iye Jesu yaakaita nezita rake. Reka ndikutaurire vadikani, vanhu vatora gwara risiriro, gwara ramweya mutsvene, chinangwa cheupper room convention. Chinangwa cheupper room convention ndechekuti Jesu anzwikwe, ndechekuti Jesu anzwikwe nenyika yose, ndechekuti Jesu anzwikwe nepasi rose, ndechekuti Jesu anzwikwe nenyama yose. Chinangwa cheupper room convention ndechekuti Jesu aonekwe. Nditeerere mushumiri, nditeerere muranda waMwari, iwe wakazadzwa nemweya mutsvene. Zvawakazadzwa nemweya mutsvene haana kukuzadzira kuti ugare, akakuzadzira basa. Inguva yekubuda pachena kuti Jesu aonekwe, inguva yekubuda pachena kuti Jesu aonekwe. In every situation, in every situation, shoko raMwari randiitira zvakanaka. Rikatiro Mwari wenyama yose, rikati ndiMwari wenyama yose, rikati ichi chipikirwe chamakugamuchira ichi achizi chevashoma chete, achizi chemaprophets chete, achizi chemapastors chete, but ndechenyu nemhuri yenyu nevana venyu, ndechenyama yose. Kutaura kuno kwandiri kuita kunoko mumakereke edu tinavo vakagamuchira mweya mutsvene, but reka ndikutaura ndichiti hatina kugamuchira mweya mutsvene for decoration. Takagamuchira mweya mutsvene kuti azviratidze. Unogona kudai pangwena ndiri kuparidza uri muimba ino murwere, reka ndikutaura ndichiti declare the power of the Holy Spirit. Kutaura kuno kwandiri kuita kunoko unogona kunge uchitravela, pauri kutravela uri unogona kusangana nemunhu ane challenge. Reka ndikutaura ndichiti mauri muwakatakura an ammunition, chawakatakura ammunition ita kuti mweya mutsvene azviratidze. Jesu ngaaratidzirwe pabasa, Jesu ngaaratidzirwe pabasa. Mira panzvimbo udeclare the power of the Holy Ghost. Ureone zvinoitwa naMwari. Iye zvino ndichitaura kudai, Mwari havana kukudanira pasina, Mwari havana kukuzodzera pasina, Mwari vakakuzodzera basa. Wakazodzerwa basa kuti utakure Jesu, umuratidzire panzvimbo zvaakanga asingagone kuita achiri pano panyika. Mwari wekudenga ngavaitira zvakanaka kereke yekwedu, kuti chechi irege kuita mapassengers, chechi irege kuita vanhu vanenge vakangogara vakatarisa kuna pastor, vakatarisa kuna prophet, ivo vachiti vakazadzwa nemweya mutsvene. Irege kuita vanhu vanosiya nzvimbo dzavo vachienda kune machurches avanotenda kuti tiri kunosangana naprophet, tiri kunosangana naapostle, tiri kunosangana nabishop. Rega ndikutaure ndichiti pese pauri ipapo panotori mweya mutsvene aripo. Basa raMwari ngaribatwe. Release the power of the Holy Spirit. Vanhu vaitirwa zvakanaka. Une potential iwewe, kumba kwauriko kune potential. Mulockdown iyo yatiri une potential yokuporesa anorwara. Kana wakazadzwa nemweya mutsvene, kana wakazadzwa nemweya mutsvene, une potential. Mulockdown iyo yatirine une potential yokumisa urwere, yokumisa rufu, yokumisa matambudziko, yokudana mari, yokudaidza mari, yokukomanda mari, yokukomanda utano, yokukomanda every situation nezita raJesu. In the mighty name of Jesus Christ, you have the power, and the power is within you. The power is at your disposal. The power is at your disposal. Make use of this power to the advantage of the Trinity, to the advantage of the church. Church ngaikomborerwe. Buda mawakagara mukokuni, buda mawakazvivharira uchitaura nendimi. Pinda pabasa apa, taura kuti Jesu aita basa, taura kuti Jesu abata vanorwara, taura kuti Jesu aitire vanhu zvakanaka. Naiye Jesu akatendeka anoshandisa mukana iwoyo. Wakazadzwa kuti uite basa. You are anointed for a purpose because of this promise. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka. Handisi kutora nguva yakareba. In my conclusion, ndoda kuti ndingokuziisa kuti you are an agent of the Holy Spirit. You are an agent of Jesus Christ.
kuti aratidzirwe kunyika ino, nokuti nyika yakanga iri pa disadvantage. Why? Because Jesus was not omnipresent. But now that you are filled with the power of the Holy Ghost, let Jesus manifest kuchechi yokwenyu. Let Jesus show up himself kuchechi yokwenyu. Varwere vanopora, vakaremerwa vanoturwa mitoro, Mwari vekudenga ngavatitire zvakanaka. Ndinoda kuti panguva ino uri kwauri ikoko, ndinozviziva kuti wakazadzwa iwe, ndinozviziva kuti wakagamuchira chipikirwa chomweya mutsvene. But ndoda kukutaurira kuti azviitike kusvikira wamira papublic, azviitike kusvikira wamira pachaunga, kuti hanzi mashura panofanira kunge paina ashurwa wacho. Saka ndiri kutaura kwauri iwewe panguva ino yamadekwana ano, kuti unacho iwewe, une chimuti iwewe, une nyasha iwewe, une nyasha iwewe dzekutodaidzira izvozvi kuti Mwari vaite mabasa ipapapa. Une nyasha iwewe dzekuti Mwari vazviratidze iye zvino nezita raJesu. You have the potential. Why? Because he is here. Jesus is here. He is here right now. Regai ndinamate kuti ndirege kuramba ndichipfuurira mberi. Rega ndinyengetere kuti Mwari vamutse icho chavakaisa mauri, kuti urege kugara pasi, kuti zvibhadhare chechi, kuti zvibhadhare iwe, kuti zvibhadhare denga. Rega ndinamate panguva ino. Una vanhu vako Mwari avo wakaitira zvakanaka, nazvino muchiri kuitira vazhinji zvakanaka, nokuvazadza, nekuvapa chipikirwa chomweya mutsvene, nekuvapa package of the Holy Spirit, nekuvapa package of the Spirit which is not limited, of the Holy Ghost which is not limited, of the Holy Spirit which has got no boundaries. Ndiri kunamata panguva ino vanazvo vanhu ava vakagamuchira. Ndiri kunamata panguva ino mutsai moyo yavo, mumutse kurutendo ruri mavari, kuti varege kuzeza, varege kutya, varege kumirira kure, varege kufunga kuti kune vakazvipiwa zvakatopiwa kwavari pakugamuchira kwavakaita. Ndinoziva Ishe wangu mune shungu dzekuzviratidza. Bvisai kutya muvanhu venyu, bvisai kutya muvaranda venyu, bvisai kutya muvashumiri, bvisai kutya mumapastors, bvisai kutya mumaprophets, bvisai kutya muvashandiri vevhangeri. Ndanamata panguva ino mweya mutsvene, nyika yekwedu ine nzara nenyota, nyika yekwedu ine nzara nenyota, ine kuremerwa, ine urwere. Nyasha dzenyu Mwari ngadzive pavabati vamakazadza nesimba romweya mutsvene. Vaitire zvakanaka, muvagonese kubva iye zvino nekusingapere. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. May God richly bless you. Amen.